ndatoloka ndikafunga kuti pamwe vanhu havasitombodzwa zvandiri kutaura kai, but vanga vakatozara vari 4 apa ndamira kwema-hours. Wavataura here shamwari kuti uri wingman wembinga because for status ikabo apa ndamira kwema-hours. ukunonokawo wanzwa achade zvokuramba achitaura. Mari ndakakupa kudhara wakaidii? Ndichiri kutsvaga kakanaka. Kwemufanirwa kunyatsondipedza ende handisitombozifarira kana kawanya. Ndakakupa mari shawani ndakudza kuti tsvaga Slay Queen. Hapana nomboramba Mbinga. Iwe ndakutozikanwa paUZ pesa apa sha. Saka iwewe chitongoita izvozvo. Nyatsotsvagawo chakafuta. Handichade zviya zvine mabhonzo. But chindipa 500 chandakakupa mupfana. Ukasaita planika. Ukangowerana neni haufa wakaita problem. Ende inini kana ndichinoenda kupa mari ndinoda kuda kuti dhiri rachona robva ratongofamba sezvatinenge tawirirana kuzvinzwa. Teta torohwa nechikara waona. Saka manje hamufano nonoka kuita. Boiri. Ya, ndapabata. Ndikawana akatsvuka but asina kunaka. Handichado zvinzwa. Chingoita zvakanaka chete. Zvinoenderana nemari yangu zvemufana.